pachikwizi. 7-0. Kukula. Izezo. Anofana kuya pachikwizi nekuti hatidi utungamiri unoita basa rekufudza mombe negods. Kuti iwe uri kutungamiri unoenda kunana Davos, unoenda kunana China, uri kukumbira mari yani. Kana usati wanzwa zvichemo zvevanhu vaunotungamirira, mari yauri kuda ndeyani? Ngedzamo dzekupa. Isa mama Isa. Chisa. Kukula. Izezo. Saka ndauya nhasi. Ndakatakura zvandawana nhasi pachilonga. Mangwanani ndamukira kuchilonga kubridge ranesa kupedza vanhu gore negore. Isa mama Isa. Chisa. 300 meters bridge irona harina kugadzirwa zvakanaka. Ndikabvunza ndikosei pane dambudziko rakadai. Ndikati takuenda kumaelection bridge iroro rototanga kutaurwa nezvaro. Maelections angopera bridge iroro rokanganwa. Isa baba Isa. Chisa. Kukula. Izezo. Zvino ndasiyana taurira vakuru vemomo vemunharaunda. Ndikati kana rise bridge repachilonga tisati taita masparket road eda tiri kuita nyika yose 300 meters hadzitinetsi. Kungouya totaura kuti toda vanhu vari kubatsira kuti vagadzire bridge ndokuti ndo riri kutiendesa kubhodha, ndo riri kutiendesa kunzvimbo dzakanganikwa munyika muno. Chirezi yakanganikwa, Bhinga yakanganikwa, Chipinge yakanganikwa, vana Muzarabani maudzawe dzakakanganikwa. Nzvimbo idzodzo toda kuti dzirangarirwe. Vana Karigwa Mola, those are the first priorities of our government. Yes. Saka bridge iro ndariona ndanakirwa vakachitaura aushe vazondinakisa pasinogana vanenge vachitichisa saka tiripa uye tiri kuendako. Vazhinji makaona kuti hatiri kuita mapurogiramu edu epati nekuketa makandidate. Zanu chizobatidze FDC kwetinowazoamba nezanu ko zanu inorwadziwa nezvika havapori gore rino. Hakuna mtu bai. Bati isusu tiri kuti ndakagara kuvakura vaita zvemaelection mubani yamene weprovince yandaura nawo hakuna kunaita mukandidate risina kusarudzwa nevanhu. Chisa baba Chisa. Yes. Kukula. Izezo. FDC is the example of good democracy. Yes. FDC is the example of good governance. So nataura kwese kusina kuitwa zviri patemo dzakanaka kunofanira kuti kuitwe nguva imwe chete, vanhu vosarudza kandidate yavo yavanoda. Yes. Oboyo. Chisa baba Chisa. Chisa. Kukula. Izezo. Kukula. Izezo. Saka izwai akomana rako izwai ndikaona ibaba. Chisa baba Chisa. Chisa. Kukula. Izezo. Hakuna munhu anoita zvezvibhakira idhimondereza kupera. Yacha izvo. Munhu munhu weDC imhepo yatisingadi kuona tinokuziva. Saka ndataura ndikati ripoti tiri kuida. Wese vakarohwa munhu musangano akabatwa kuti muchiedzi.
iye akunotipedzera kudya zarupe saka